This is Gita Chikabudura Mchiraundi. Iye Jesu wacho munongo muda nemuromo. Mabasa enyu anomuramba zviri pachena. Ona mazimats asi mumoyo muzere tsvina. Zviri kwereshi aiwa izvi hazviko. Vanoparidza zvavasingakwanisi kuita. Hanzi do as I say not as I do. Kunamata these days kotoda kushinga. Be careful unogonongotungamirwa nebofu. Chenjerai mapere nokuti mimungapere. Tendai kune mwene wesimba risingapere. Ndiye muchinda werugare. Ndiye zvekare anopa upenyu singapere. Ndiye wekuchinja mvura kuita waini. Saka haangatadze kukuita uve faini. Anokupasura kusvika wapinda mulaini. Okutora uve wake kusvika rini narini. Waimba siteleki gidza iya dai ndanga ndine mali kana iwewe ndaikutengera olo motikali chaiyo ndaitokutengera iwewe because mashoko ayo abuditsa musong yo waimba ka aiwa amureve nemagogwe mukuita kunge mapinda musoro mangu zvandiri kufunga chaizvo gidza ari kufanira kutengerwa mota nditofanira kutengera mota tengai kwekwe kwakatengerwa kepisha kuye gogo mapindwa nei kana mwafunga kuita zveidea yomwataulaka aikona kutidzosera kumashure endai kumberi please kana muchida zveviaiko sourcing olo viaiko clearance batai manguwe operating as marketeers Zimbabwe vanoita zvecar sales and importation vanotounza mabe forwarded number zavo 0714 184 256 olo 0779 581060 ivava kungoko vabata vari very trustworthy havakuvharei havakutengeserei zvitula vanokutengeserei mota chaidzo haikuna kuita izvo manga muchida kuita gogo piri imimika zvatooneka kuti hamuna motikari kondokwa zvave futi